Stefan or Steven? Stefan. Steven Zendera. Chakamere nyari pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti huya tizotaurana nezvemukadzi wako vakadzosa kwatiri uye vakagara naye kwegore ne6 months nyangwe usina mwana naye. Huya undipo madamages angu nganembo dzako pamaredari ndinodzokorera zvakare musoro wenyaya. Nyaya ndeyekuti huya tizotaurirana nezvemukadzi wako wawakadzosa kwatiri uye wakagara naye kwegore ne6 months nyangwe usina mwana naye zvako. Huya undipo madamages angu. Kudaro ndi Edmobvu achitaurira kuna Steven Zendera. Daura dinzwe Edmobvu. I'm sorry, Mango. Kuti raiva mugore ra2022 naApril mwana best kunyu ndopatakaona kuti awane pamwe ndopatakabvunza kuti pamwe ndepani ndepaSteven Zendera. Ati ndepaSteven Zendera nokudaro inini ndaiva ndiri kubasa ndisiri pedyo pamba paiva nasekuru nambuya waiva varipo ndio wakazotora best kunhu wachienda naye kumba kwaSteven Zendera kuti uchiti chipo chingati kupepedza kune murume wako. Wazvadaro ndipo wakandomusiya ndipo agara kune murume wake kwegore ne6 months. Agara ikoko kwegore ne6 months zvakazonge zvouya zvakunzi akazofona Zendera achiti taita maDNA test. Isu tabvunza best mwana kuti maDNA akaitwa here ndopaakazoti akaitwa patisina kuti akatitaurirawo zvake. Ndo paakazouya shoko rechizonzi mwanazi wangu naSteven Zendera. Zvekuzoti zvakafamba sei kumaDNA test ainzi akaitirwa kwadokta unomakusapere kana ndisiri kukanganisa wozi zvinhu zvakaitirwa tisipo. Saka zvazodaro pabuda maDNA test Zendera ndopaakazouya kumba ndopasvika kumba ndopasvikongwe kana apinda mumusha tikati ko zvakaitika izvi zvakaitika paine mudzimai mukadzi wamukoma ndiye akanga aripo panova mukoma wangu inini ndiani mwana anonzi best akatizira kwaZendera. Saka auya ndopatakafonirwa namai kuzvanzi Zendera auya nyaya iripo ari kuti ari kudzosa mwana ari kuti mwana asi wake amunudza nehembe dzepamwiri nemwana wachona hembe dzake dzese hapana chiripo nemukadzi wachona hapana chauya nacho kuzengo hembe dzake dzepamwiri. Kati zvino nyaya zvayadai papangu chinjano mashoko ndodaira mambo munoziva panenge paine kurwadziwa kumubereki adzoserwa mwana pamba achinzi mwanazi wangu chokwadi chinenge chisina anoziva. Zendera wachiuya wachikokotawo. Saka ndo pakabva pangoperera nyaya pakuti Zendera akabva angosiya mwana pamusha achibva aenda. Saka gakawa rakaramba richingochinjanwa pakati pemhuri mbiri. Ndo pamazona tichisvika pano mambo kuti itarisiro yedu tese kuti mukati kwanisa kutiongorerawo nyaya iyi zvinotiitira kuti tigarewo zvakanaka mudunhu ratiri. Munoda kuripirwa nematauro kuti abva akupindura azadzise miniro dzavo maida kuripirwa nei? Pachokwadi mambo tinge tichitora kushuwira kuti munge muchitibatsirawo. Kuti imimika munobva muine renyu mozobatsirwa muine renyu kuti mungangotaura zvamunongofunga bada rerozokubatsira ire richibva ipapo
nekuti kana nde ukaenda kuchipatara ndokuti anotokubvunza kuti ndepapi panokurwadza wotaura kuti musoro ndori kubanda wochizoita hawo matesi wotaura kuti musoro uri kubanda asi uri kukonzerwa nekuti handiti saka ndo zvatinotarisira kuti inini munofungira chii kuti mungarikwanei ndikupanzwa mambo ini zvandaifungawo mambo semubvunzo wamandibvunzawo ndaisinambonyanya ndafunga zvakanyanya akaiudzawo mombe kuti aripo inonzi mombe yababa mombe yamai handioni kuti zvikawe nedambudziko ila mombe mbiri ndo mufungo wachanga wandafungawo okay ndiye ari kubuda musikana hapana ngabateri nokuti davaida kuti rizobatsirwa naye izvo uchimbotaura dare risati rakubatsira kuti unoti chii nezvataurwa natizvarauri then tazopinda 2022 muna January ndamubvunza ngati mandamubvunza ndikati ndaona nhumbi muna January ndikataona nhumbi achibva ati handina nhumbi. Muna February mandamuti hauna nhumbi akabva ati handina. Muna March ndikamubvunza hauna nhumbi akati handina. April wiki rekutanga ndikamubvunza akati handina. Page 2 abva ati kutenge ndine nhumbi. Ndikuwa kuti wane nhumbi yabva kupi ndongo chiita una nhumbi ndandokubvira waipa ndasina ndasandadzoka ndaimbomubvunza pafoni. Wiki rechi 3 mandatonga chitonzi chini munhu atounzwa kati inasada kutomboramba munhu atounzwa abva auya kumba mandamboramba abva ambodzorera obva vamudzosa ndakadzorerwa ka 2 obva vamudzosa. So kubva muna April inana kudzoka kuno ndakazodzoka muna September ndapa leave kudaro vanhu vakuenda kumusha ndakasvikogarira nekuno kutaunda ndakagara but mari chikafu nepreparation ndakati hakuna manotenga mirai nditenge ndika ndikusvika ndanyazoziva chokwadi vandatenga preparation chikafu ndaitumira. Then muna September ndauya mandamuchenda chinda ndakapuwa mari yeimedzi ndichiti nhumbi inogona kurwadza mari yayo yana baba ndondaipa mari kati nhumbi inogona kurwadza vanhu inofanira kugara nemari yeimedzi masikani ndandakamikisa 4 masikani sezvo vangu vauya vachiti akazofa amaoko avo kumbakuona ndakamubvunza zvagera izvino chiti zvadaro mwana vazorusaina ndikatarisa kuti mwana anozvarwa munani muna September ndibalive mwana ava anozvarwa muna September abva azvarwa muna October zuva 11 vandangoita madhauni aratodzokera ipapo kubasa vandazodzoka December vandazoona mwana musi wa 24 vandakazoona mwana vandangoitawo madhauts vandabva kumba musi wa 24 vandadzoka kunoparisa kuti ndazodzokera futi musi wa 25 kuita zopinda 2023 gore rimwe manje tatangoti January February longa muna March zvanzi mwana ari kurwara ipapo mari ndaingotumira but zvokuti mukadzi wangu ndaiti ndichazonyatsogudzikana kana ndichinge ndaita maDNA test ende sekuru wacho vakanditi ukaita maDNA test ndichakudzorera makosti ako ese avakaita. Ndatoora iti muna March mwana abva atanga kurwara vandangofunga kuti amwe achaita right vandazofunda kuti kanzi achitouya kunoguma ndakumbira magezi kubasa vandauya mwana achirwara vandasvika mwana airamba kuyamwa ari kumuka ndambotenga magripe water ndichifunga kuti pamukuruma ndadzina zvokumba mandaona kuti stage yane mwana iri serious aisikuita vandazoya kuno uye ndandaimuti chimboenda kugeneral achiti handisi kupiwa chinotransfer yachiramba vandaenda kuprivate doctor pacity clinic vatanonyorerwa mishonga yatakanyorerwa vandatenga imwe abaiwa mainjection abva anozonopuwa bed kugeneral kutarapa pana mawadi takuta transfer for general abva anopuwa bed anga akaita kunge 2-3 days vazodischarge. Ndadzokera ndamusira imwe mari chiti iko zvandisina mari saka asara ne $60 togona kutadza kutumira chimari chikafu nenzidapera. Ndadzokera mwana bvanza achatanga achayamwe futi
saka chaititambudza ndikuti pandakauya kuno patakaenda patazotasvika kugeneral mwana airamba kuyamwa chinhu ari kumba. Tasvika pamberi pemanesi achiti chamisa mwana abva atanga kuyamwa. Saka indega ndakatanga kuita madhauti kuti apa pane maodzero andakaitwa nhumbu iyi ndaibvunza January, February, March ikutozve mwana kana ari kumba kwehasi kuyamwa kana ari kumuzi ari kuyamwa. Ndadzokera ndazodzoka muna September mari ndakazomudza muna anga 2 months before September muna July, August ndikati udza chini hama dzako dzeziva chini ndakuita maDNA test nekuti hazvikuitika ndisukudzikana ende vamwe vadi kuita maDNA test pamwana wavo ndakatisaona mavo asi kuhana changu zvakutodza pandiri vandafona paATinashe Mugabe mandati mari maDNA test zvikanzi wanditi 220 ndikati alright ndapa leave pandaenda ndikati moitira kupi maDNA test eni kanzi panonzi paDr. Matrai iro positive ata pandaenda isaka iye ndakambokaudza here chini wana sekuru wako abva anditi handisati so rimwe dhera ndakatanga kumudza sandaita maDNA test kuti wawaudze here akabva abva kumba kudaro haana kuoneka abva angoenda ndibva ndazomufonera ndakazofanira kumba kuti sei ari semwana zvikanzi mwana haapo ndataenda kupi zvikanzi wangu kuda vaenda ndazomufonera iye ndikati kwaufa zvikanzi ndazamafoni yako inge singapindi kumba kwafika ndikati saka wobvaudza chini mwana sekuru wako neye maDNA test muna September kudaro ndamufonera ndakazondakatika kumba mandamuti aiwe mwana wako haasi wangu dei wabva chini panapa aramba akati handizve tine mwana wako ndikati alright ndikazoenda kumaDNA test nemari dzese dzandaitumira dzechikafu nemari yanichabvisa maDNA test uchazondibhadhara here zvikanzi tokuzorera iye ndiyaigara dzasiri hama dzacho une hama dzacho kuti asinga papasina kunzwanana kubva achitanga kutizira even naiye inini kwakungogara kuti ndaingosapota semunhu ari musita mangu pati pakusangana papasina taisasangana pandauya naye uye ndipatazomufonera kuti uya abva uya kuti pataita maDNA test kwaDr. Matrai ye 240 kanzi panapa 220 Vatisvika Mugabe Tinashe Mugabe ndo global DNA test zvikanzi 220 asi panapa yedu inenge $20 yozoita 240 pandaita 240 yemaDNA test saka maDNA yange ndakaita pakanzi pane private neshow zvainzi show ndiye 135 ndikati ndikuda private iri fast zvakati private inoita 7 to 10 days anga akuda maresults yeshow inogona kuita 2 months 3 months 4 months ndikati ndikuda chini iri fast pandaita iyoyo saka ndakatasira kuti maresults achabuda pa 7 to 10 days haana kubuda pandatanga kufona kuti ko maresults anonga kubuda sei zvikanzi apane zvakaitika chinyi saka ari kubuda pandazopuwa dzimwe namba zvikanzi fona idzi namba idzi kana abuda maresults wanokuudza nanga asati abuda zvoti tikwanise kukuzivisa uko kuti ukafona idzi anobuda zvimwe ndafona zvikanzi asati abuda pandadzokera chini basa muna October maresults abva azobuda chini takubasa mandazosvika chiwangu wakanditi iwewe kana zvirwo kuti unogara kure maresults tokwanisa kuita sei kukusendera pafoni kana kuti unokwanisa kutumira munhu oyo kukolekta tina ndatora ichi ndakubasa maresults abva ubva ndashandisa akafona maresults apabuda ndikati alright saka ndichatumira chii kamunin'ina wangu chii mukadzi wangu wacho ouya kukolekta kanzi alright haisi problem ndikati alright saka imi hazvingoiteyo kuti mutisendere chini pafoni zvikanzi hazvinoita because maresults achinji kusenda pafoni kana kutambidza maoko angu anongobuda ari zvaari ndokuti abva andisendera chini message yemaresults yapafoni pandoona maresults chini ari kuti 0% hapana chiri kuwanika pamwana pandamufonera iye haana kumuudza kuti chini maresults ndamaona because ndaisada kutodzoka kumwana pandamufonera ngati maresults abuda saka chini wamene kuti wakagadzirire uchangogutsikana nawo ende zvichabuda musarudzo ndizvo here zvandakatarisira zvokuti mwana ndiwavo zvikanzi maresults ndada kumaziva pandadzoka kuno pandabva naye kumusha pandafonera chini sekuru wacho kuti ndakaita maDNA test chini nemusekuru wenyu maresults chini abuda saka kana muchida mouya tonopuwa muripo watoraight unotikwiza ndikatoraight haisi problem patauya patanopuwa maresults aya so patakati pakupuwa maresults kana sekuru wacho iye akakanganisa kuita chini maresults asina kutanga andoudza ndikati aiwa inini kuti nditange ndakuti ndakaudza muzukuru wenyu kuti akuudzei
ende inini kukusakuudzai handizvo zvaita kuti mazosa abude ari zvakanaka. Ini ndaingoda kuziva chokwadi nokuti vanhu vaingondiseka vachiti mwana asi wako kuchengetedzwa. Ende ndokuramba kuyamwa kwaita kwandimati. Ndo patakabva tadzokera mangwana acho ndati chamasaka ndakuperekedza chini kubva kwako pakuenda mteto wacho hembe dzemwana ndandakati hakuna anoita sei anotenga anoisa hendi pamwana ndakutenga kutenga hembe dzemwana kuitira ndege kuitira kana ndikazoda kutora zvinhu zvangu hapana nondiudza kuti hembe isiya hembe ndakambopa mari yepreparation kakwana dzimwe dzese ndaingotenga ndichitumira ndichitenga ndati hembe dzangu kutora dzimwe dzacho dzadzisitoripo anga ainzi akakatopasiswa ndingati auraita isi problem vatamuperekedza mune zvakanaka hapana kana kumbonetsana kwese kurati mandawafonera ndikati muzukuru wenyu ndataura naye anga akuchemera hembe ndikati oraiti iwe ukuramba uchiti hausubudzikana nemarikadzi zvino anotaura chokwadi tani kuti vanhu varamba vachitambisa mari kuita maDNA test neni uchiziva kuti nomwe munhu wakasangana naye akuchemera hembe zvanzi oraiti ngira ndikudze chokwadi pane nomwe munhu vandakasangana naye ndikati ndozvawaifanira kutaura tani kuti wakaramba kuti hapana nomwe munhu wakasangana naye uchiziva kuti nomwe munhu izvezvo vanhu vada kuita maDNA test neni uchiziva kuti pane nomwe munhu unongoitambisira vanhu ava hembe dziye hanozomupa pandawafonera sekuru wacho ndikati ndozvaandiudza taurai naye wabva wataura naye abva ataura kuti ndine munhu andakarara naye sekuru akafona vatamuperekedza vatanomusiya kumba kwacho vatawaudza tikati zvaandiudza ndeizvi ndasina nambomubvundusira kana mbomurova kana kumutuka pazvaandiudza ndeizvi iye abva wamubvunza abva abvuma akati chokwadi vatabva mune zvakanaka vatatora inyaya yangu kuti ndada kunozvoti kuti ndikuda zvinhu zvangu kuchengeta kwese kwandaita ndichitumira mari kuti mari andaimutumira pamwedzi tisingawirani kudaro ainge ndi $70 kana $80 pamwe pacho ndichingatumira $70 kana $80 ndendakatenga maserivhiti emwana maporiji emwana nehembe ndendakatenga mari yaisaverengwa pa$70 zvichikafu yechikafu yechemwana yaisaverengwa pa$70 ikasaka ndada unoripoti kuti ndidzorerwe zvinhu zvangu nokuti makati muchandidzorera ndikuti zvimadziso dzabuda mwana asi wangu mwana angatondigora mwana ndachengeta kubva iri munhu kusvika iko zvinozvi mwana asi wangu wanditi oraiti vandabvunza kwasabhuku ndekupi zvikanzi kumeko wakandidirect vandazobvunza dzimwe dzimba dziri panext zvikanzi aiwa manyepero handiko kwasabhuku endaiwo vataienda kuyakuya zvikanzi kwainzi sabhuku wacho chaiye anzanga haperi pana akamubatira anzara akabatira vataenda kwainzi kwatondi chimbere ndakapandinga kukanganweni ndekwaishaamiyeyo kuvhileji rawo kwai kubvekero kwabvekero pandataura nyaya yangu zvikanzi uraiti nyaya yako tainzwa asi nyaya yako isi panapaka tichangoigara tisidari asi achiigona tichatoendesa kwabvekero kana bvekero waitadzaenda pamambo makona tikati uraiti so ninyaya kuti ndandabva uko pane madays manje ekubasa ndandaa kudiwa ende gore racho ndandambokumbira kuti ndichidzoka mwana achirwara basa ndandaa kudiwa musi waifanira kutongwa nyaya yangu musi wekuti friday tichachiti china chiti ndikumukira chini chiuya kunyaya yacho pandanzi akubasa wokudiwa tinokutoka basa kana to musi wefriday wacho iwa ndakabva ndatomumukira ndichidzokera zvekubasa ndasvika kubasa iwa bva wazofona wachiti taona mupurisa wasabhuku auya wakasungisa ambuya wako kai ndati ndakaripota kuti mundipe chimudzorere zvinhu zvangu kanzi wakazviitirei ndati handaida zvinhu zvangu so ini ndakabva ndazongosvika pakuti mukoma wangu wabvasvika pakunditi aiwa ungosiyana chini nazvo saramba uchifunga nezvine makosta wakaita siyana nazvo zvinopera unoita zvinhu vandati oraiti nyaya yemhandatongosiyana navo so ndakazoshamisika manje ndakunza zvikunzi kune munhu abva kumakoni wasungisa ndikati handiti inini kumaDNA test pakange pakuti anoisa wakati zvinanendei pamakoni inoitirwa kwamakoni kana mukozi wangu wakuti watenga dokta ndozvavangu vakutaura inoitirwa kwamakoni pakatya ndikati ndopawazoniripota ndopandokozi yange yanzi kutongwa friday last week ndikati manje friday handisi kukwanisa kuuya kosi madesa ndakakumbira goremo rakawandisa eof vandazofona tikanzozofona friday vandazonzi kutongwa nhasi vandazokumbira dhira nezuro neranhasi kubasa titi nyaya yangu yairi kwamama ndokuzoya watakuda kuita iyo iri mutaurwa rere zogara dziri itsva
meno iwe uzinayo chana kumbupo diri kwake. Iwe zita rako unonzani? Ani? Best. Okay. Bunu. Pano pamambo apanyepi andini. And ukanyepa uchindonodza dare nekuti nyaya iri pachena. Haufani kuti unyepere vana baba wako, haufani kuti unyepere madzishe, haufani kuti unyepere mama. Icho kwade here kuti makaenda kuma-DNA test? Ma-DNA takaenda. Ma-DNA vanoda after 2020. Mazuva azomuna after imanje 2020. Right. Iwewe hauna kurara neumwe munhu here? Nekuti ma-DNA haanyepika. Ma-DNA haanyepi. Ma-DNA haatengwi nekuti zvaurikuisa zviri mukumburiro rwehurumende akanyepa kuti anyepa kuti maresults ake akaburisa ndeemanyepo anosungwa akapika mujeri. Unozviziva here izvozvo? Saka taura chokwadi nekuti ma-DNA haanyepi sekunyepa kwari kuita. Kutaura chokwadi chekuti kana akatenga dhota akabhadhara dhota kuchiona. Saka unozviziva sei kuti akatenga? Saka oitwa mamwe nekuti tokwanisa kuenda kuno umwe otoita obuda asiri mwana wake. Ende baba wako waripo. Tikaketa kutora nzira iyoyo baba wako zvaari kuda kunge achiripwa ndo zvavachazoripa kuna iye nekuti rana mamboka. Ndizvo here totsvaga umwe? Noti kuti amen. Nekuti ndiyo kutaura iwewe. So that baba wako waripo. Kana uri kuinisisa kuti nhumbu yakanga iri yake, uyu Mugabe akatengwa, handidi kutaura kwari kuita. Ende imhosva kumupuma kuti Mugabe wakatengwa. Nekuti tinotsvaga umwe dhokta asiri Mugabe. Toenda kuno umwe dhokta, maresults ondobuda achiti mwana haasiri wake. Muri kuzvinzwa imimi? Muri kuzvinzwa? Pamusoro panyaya yemaresults mambo ndaikumbira inino semubereki zvinhu zvakaitwa ndisipo chikangozikanwa chikangova chokwadi handifungi zvinganyanya dambudziko wari kupokana panyaya yemaresults indakasunungirwa kubvisa imwe mari woitwa maresults manyowani anozikanwa nemunhu wese kusvikira maomeni takairoro. Asi ziwai kuti zvatakuita handi waturura mombe mbiri. Handidi ndozvataura turura mombe mbiri. Handidi. Number 1. Number 2, uri kuziva kuti pane imwe mhosva kana kuti hapana mhosva nekuti takuenda kuno umwe dhokta. Iye dhokta iye ondoburisa maresults otaura kuti zveshuwa mwana haasiri wake. Ipapo mawe nekuti mapuma Mugabe kuti akatengwa sekutaura nekuti zviri kurekodwa kandi kumuonawo. Tinoda kuti tinoda titaura nechokwadi so that when we do zvinhu tizive kuti tiri muchokwadi. Nekuti tichandoti taenda kuno umwe dhokta zviri kubuda kumaTV kuti Mugabe anodii anonyepa. Handidi sekutaura kwaari kuita. Mwana wenyu achitaura kuti handina umwe munhu wandakadii wandakarara naye. Nekuti hatisi kuda zvaJesu zvekuti hanzi akaitwa pamiri nechii nemweya mutsvene. Hatisi kuda zvaMaria achizobereka Jesu zvemweya mutsvene. Nekuti uyu anoziva kuti ndakararana nhingi. Pamauya kuno mungadai makamubvunzisa kuti iwewe wakarara here neumwe munhu wamborara neuyu. Handidi. So that munova muine chokwadi makazviita here izvozvo. Ndirapada akasimudza roko.
Ndakataura mukomana asivinzingirati aibvunza mwana we ndiri sekuru wacho ini ndiri pafoni achimuti wane nhumbu here unzwa seusingaiti nhumbu mwana uyu akasingazivi ipapo uye aibvunza ipapo vazoti auya adzosa mwana akatara pamberi pangu inyika naambuya wake kuti mwana wenyu ndairara naye ndinaye ndainokerwa nonainuka uruvanzwa zviva iye kawo haana mbonokawo handii ndiye ainokerwa akarara nopi akatara mberi pangu naambuya wake haana mbowanza ndarara nemwana wenyu ndaana uramba ndarara nemwana wenyu nemwana wenyu chinokerwa iye haana mbovira akanoka ndiye ainokerwa handika akabva airara naye padarika uyo akati akarara nemwana aibvunza ndiripo kuti une nhumbu here hauna here nhumbu ino here meamuchenge mazviramaka nhumbu kai yauyaka une basa raanzere marara mese akarara naye aibvunza kuti nhumbu unayo here kuti hapana aibvunza chiziva saka izvakazoita zvimautiri zvikamambuka aizatoziva aiwaka iwewe tiri kutaura pane mwana handiti mwana abuda handiti haasiri mwana wake according to him nemadhiri dzawo dzakabuda emadNA test handiti izvo zvekurara ndezvimwe anokwanisa kuva airara paivainoka zviri zvimwe zvikomba zvairara nechi nemwana wenyu handiti ndo patinoda kuestablisha isusu ipapo kuti paairara nemwana wenyu uyu mwana wenyu makamubvunzisa here kuti haunawo kuzorara noumwe munhu here uyu achirara newe inini pakuzomuperekedza ndakamubvunza mwana we ndakati naye ndina mbuya wacho ndiri waviri kuti ndizoaina newe zvainazo ndezvani akati sekuru murume uyawe wandaikuudza iye achindibvunza kuti wane nhumbu here ndiye mudzi wechi wezvinhu saka ndakaenda naye inzwa hausi kupindura nekuti patiri kusvika uri kupanzwa mamupomera pane nyaya mbiri Mugabe akanyepa handiti muri kupanzwa ende ichokwadi kana Mugabe achinyepa tiri kutorwa izvizvi zvichiita kuti kana Mugabe achinyepa tinoda kuenda tindoite mamwe maDNA test anozopruvha kuti aiwa Mugabe anoita zvinhu zvefeki handiti yonge yanyaya ichabuda munani munyika yese kuti Mugabe anodii anonyepa number 1 number 2 mwana wenyu kana achinyepa kuti akarara naye echete asina kurara noumwe nhumbu yobuda ichinzi haisiri yake uyu mkwasha tora iyewo munoti dhise pamatata number 2 kupomerwa mhosva yekuchengeta mwana asiri wako upenyu hwako hwese dai pasina maDNA test it means kuti akana ichokwadi kuti akanyeayo maDNA test akataura kuti haasi mwana wake it means kuti anga achachengeta mwana uyu upenyu hwake hwese achiriritsira iko kuine chiumwe baba ari pasaidi asinai asingachengeti mwana iyeye zvinorwadza sei ndo patiri kutaura isu kuti tiri kuda kuti tiestablish kuti nhumbu iyi yanga iri yani yake here kana kuti kwete pane zvakakumakuzipangasira pana avo sekuru avo vatofundira kuti nekuri kuenda nyaya yakutondopera no nyaya isati yakupera ndo pamunatanoda kuestablish but ndambobvunza best iwewe wabvunzwa naSteven wakabvuma kuna Steven kuti wakamborara nomwe ndizve kuti ndizvinyore kamera stora utora kuti anonyepa here kuti akakubvunza ukabvuma kwaari kuti ndakamborara nemumwe kana wakabvuma wakabvumirei hamuna ngwazvitsanda Steven ataura iye kuti
akakubvunza iwewe ukamuudza kuti wakamborara nemumwe ndinai uzomubvunza zita kuti anonzai iwewe da kuti upindurepo papo kuti ndizvo here zvavakamutaurira kana kuti handizvo toona kuti anonyepa here kana kuti ndio uri kunyepa hauna kutaura izvozvo ndinofunga kutaura kuita mambo dzimwe nguva mukanyatsoteerera wari kutaura zvinhu zvakaswatuka onai zviri apa umbo huri kuenda kuti DNA test yakaitwa nditi yamuri kupokana nayo handiti ngatingodaro saka mambo wari kubvunzisa kuti wari kukuonesai kuti muzive kuti hazvirambiwi kuti mundoita imwe yechipiri asi chizivai kuti yekutanga yakaitwa iyi kana iyi muchiti yakanyepwa zvinoreva kutoti ichizooneka ichifanana neiyi chiri chokwadi chizivai kuti imhosva yekuti munenge maakupinda mune dzimwe chikuti imwe nyaya nekuda kwekuti sekuru wazvavari kubvunza kuti wakabvunza uyu muzukuru akaramba sekuru chamunofanira kuti muzive zviri kuitwa nhasi izvika zvasiyana nekare munoziva imi kare mutemo waiti munhu akaramba kuti nhombadi yangu zvainzi bvisa chimvekwa ndidika murowe nacho hazvichaitwi nhasi zvaakuitwa izvi zviri very short and clear kuti imimi kana muri kupikisa mambo ari kungokuonesai kuti kana muri kupikisa kuti izvi handizvo zvikaendwa zvikandobatwa zvirizvo mambo ari kutokubatsirai kuti musazoremerwa nazvo nekuti mucharemerwa nazvo sezvitotaurwa namambo kuti zvamanga muchiti muchada kune uyu nezvamanga muchida kumutapudza kumuchengetedza ndimi muchazova indichaji nazvo so muchidimbu tiri kuti tisikati mambo achitaura isusu tobva taiginowa zvekutorwa namambo tofunga zvedu nzira iri kutaurwa namambo iri very short isingapedzi nguva yenyu inokubatsirai zvakanyanya saka zvimwe zvese zvekuti uyu unoramba haarambere vanhu vakadzi havaramberi kuti izvi zvandizviziva ndechitoziva kuti ndinozviziva unoramba saka ndatiripo batwa ipapapo pane nyaya mbiri mataura kuti DNA yakanyepa no haana kuti yakanyepa hanzi wakatengwa imbosva hombe iyoyo nofunga kuwawa rekodi DNA report yacho yakabuda yacho maisabmita were kumarekodzi edu edare kuitira kuti kana mukazonzi muende yechipiri isu tinenge tiine yekudhara yacho yekunyatsoona kuti takamboiona pane kuti muchitaure vebhari ndichaida tinoida kutotora kopi right ngatimbozve vari mashuva ndiani mutaura ndiyemani ndizendera baba Steve unoti pamusoro inapo mataura ari pamusoro imamo ndinizendera baba Steve zvikutoona sekuru vataura nyaya yeDNA test kai sekuru kwakadzoka nemwana ndindakange ndiri kupamusha awa vantondiziva tikagara tose dare racho kuti mwana azogara pamba paya tikawirirana kuti DNA test ikaitwa iwe ichitopika kuti DNA test ikaitwa ini ndokuzora izvo zvinhu zvese ikabuda chinza isina apa paipa ndokuzora izvo zvinhu zvose ikati imi ai zvikuitika pavana apa pada unasoti pajeki nokuti Steve naipoka nemwedzi nezvakadaro makanatsomubvunzisa zvakanaka iri kanzi ai mwana ari kuti ndeya Steve DNA test ikaitwa zvinzi mwana aswa Steve ini ndokupai zviro zvenyu zvose tinaye mwana umwe akanyepa kusvika iye zvinezvi wabereki wakazobhadhara handichazivi kuti wadare wangu wako gore rinei mwana ari kuramba yekwarikweza ari kuramba kundosvika papekupedzisira akazobvuma at the last taita DNA test yepiri ndopaakazobvuma kuti aiwa ndakarara nasekuru murubangu arara nehama yenyu yemusha imomo
achitsindidzwa kuti ramba muruzvona yazvakazobuda mushure meDNA test yazoitwa ndokuona ari kuramba ari kudii ari kuita saizvozvo. Mwana ndopakazotaura asi akona kuti zvashata ndopakazotaura kuti ndakarara nani nehanzvadzi yamai. Murubona mwana wavanoshereketa ndo zvatoda kuti iwe baba wacho uripo wochitsidza kuti tiende nekuti toramba tichitsanangudza chimwe nechimwe wotsidza kuti ndinoda kuti ndibhadhare second DNA test inoonekwa nedare iyi handibvumi, then toenda mberi pamusoro mama. Handifuni kuti tikambodopedzera dare dzimweni nguva mumbi vaibata zvaitika muchiwande wande, even nairara naSteve ndizvaitika muchiwande wande isi tisingazivi. Muchipiri pandiri kuti second DNA ndiri kuzama kutsanangura pakuti iye zvakaitika isusu tisipo uyu vari kutiwo haasi kugutsikana nazvakaita watu nemurume wake. Inini handisi kuramba DNA iyoyo. Muridzi wemwana ndiari kuramba DNA ndeyekunyika. Isu tichimubvunza anoti anoziva Steve. Mukuona pane nyaya yachona. Saka ini pandandi prepared kubhadhara second DNA test yenge iri nyaya yekuti tisarambe tichiita magakatanwa nenyaya inokwanisa kungobuda pachena. Chechipiri, DNA result ikabuda, even racho rikabuda kanzi rakabva kwaATinashe Mugabe. kwaATinashe Mugabe, I think kunokwanisiwa ende vanhu vandokwanisa kutaudzana navo. Kungondocheka maresults. Iye anogutsikana kuti mwana wake ndiye DNA rakaenda, remurume wake ndiwo rakaenda. Kungondobvunza mangwana, anoswera mangwana tokwanisa kutoudzana kuti vari kuti ndizvo zvavo kwaATinashe Mugabe. Maresults acho akamaita iko pano. Zvauri kutaura ngodai wakazviita kakare usati wauya kudare kana uchikwanisa kugutsikana seizvozvo. Munoona mambo nyaya inoitika. Steve inini ndandiuzi side renyaya yake ndekandirisi tenchimunzwa newedu ndo zvandinoda kuzama kutsanangura kuti pamwe pacho mambo wana zvamuri kureva kuti wana zvinoitwa newana pamwe pacho hamuzvizivi sewabereki. Ndosaka ndatopinda muti ndakasunga kuti tichechi DNA newani sekuti inini uyu painge pangori negakatanwa nani naSteven hapana ikwanisa kutaura naSteven bozenge yangu kutukana nekudini uya gumbukawo kuti makachengetesa mwanasiri wangu uya kuti anonyepa zvakataurwa zviri siriko. Ini handauzoziva kuti Tinashe wane ofisi munomarusana. Saka pazvani takaita kwaDr. Nenge saka kuti zvijeke handina kuziva kuti anayo ofisi pano padare anoda ondotora panongotorwa mablood samples ozotumirwa akatovhurisa paatanga kuuya pano padare achibva avhura ofisi nadokta unongotorwa mablood samples but haaongororwi ipapa panozoenda kulevel yake kuharare. Nekujekesa kwamaita nyaya zvakanaka kumumagari handizivi pamwe dare rinogona kumupawo mukana kuti ambotaura nemwana wake vari padivi wadzoka wachionesana. iwe ena unotaura chokwadi nekuti patiri kupinda nekuti mauya pamamboka hatidi kushungurudza munhu tichiziva zviri nani kungoti titaura kuti akarara nemwana wangu pasina mvumbo ani oripiswa kana kuri kuripiswa tinoda anodii anoripiswa kana pano kuti anyepere munhu kuti zvechokwadi owaisa maresources ako iwewe. Kepiri baba mubereki iye achiziva kuti pane munhu nekuda kutaura muno kuti pane akauya mwana zina rake uri akaramba achirambira vabereki asi zvakazobuda kuti nhumbi pabiri ndepasekuru handii zvavanozviita wanavo kuti ari kurara dhuze pamwe anenge achitorara nasekuru wacho vari paseripa unozviziva anenge achitorara nasekuru iwao ndo vanenge vachiziva kuti chokwadi chikabuda ndini ndadii mazvono. So tinoda kuti tikuvhure pfungwa
kuti wanawo wachiramba vanoramba vaine ari kudii vari kuvaika moruza maresources wakabheja apa kuti zveshuwa mwana neyo baba wasingazvizivi kuti mwana anga achirara mukadzi wake hanzvadzi yake mwana uyo hanzvadzi yake ndianga achirara nemwana wavo wachibheja baba wachibheja asi wana mai vari kuziva vari kusimbidzai kuti ramba kusvika chokwadi chazobuda tazobvunziswa nendani tobaaziva kuti aiwa nhumbu ndiani ndiyasekuru haisiri mwana yemukomana murubona. So tokupai nguva yekuti muestablisha kuti mwana adzoka, kana adzoka munhu taakuita mhiko munoziva mhiko yekuti mune muri kutambisa nguva yemunhu iye anenge akapedza ende mwana wenyu akatobvuma kudhara but achiramba achirinyepa pameso penyu toita mhiko muno kuti right taakuenda kuDNA test waramba iwe mukomana ukaruza kana wakanga wakatenga uchabhadhara zvakati kuna tezva uchabhadhara zvakati kuna mama nekuti mawaya pamberi uchiramba zvinhu zvaunoziva. The same iwe mwanasikana nhumbu ikaonekwa kuti haisiri mukomana uyu imi baba muchandobhadhara zvakati kune mukomana uyu nezvakati kuna mama nekuti mwana wenyu munyepi mukuru andii. So ndo mhiko dzatine taakudzoka maakudzoka toita mhiko idzodzo tochipa go ahead kuti second DNA test iitwe maresults tozotaura abuda tichizadzisa mhiko dzatataura. Okay, chibuda here mbobuda imese muzodzoka. All right.